There's new information yauya yekuti Tyte ingochani airara natsanokadzi ndivo vauya nenyaya yavo. Welcome back to your channel. Tisati taura kadzakawanda ngatingomhoresa naye. Alright, so tsanokadzi vari kuti Tyte ane mari yavo asi vakabva vablockwa. Vatiwo Khayelitsha ndakabata basa vedu wee Tyte kuseri asi haana kundipa mari yangu. Ndakabata basa shamwari akanditundira face yangu. Kuri kunzi apa sinhi rake rainaka asati afuta zvaari now. Kiki, respect me, I'm your maiguru. Ndini ndakatanga kuravira, oh I mean blambi yake. Zvikabva zvangu zvese ndakaita ndikamurakidza udobi dobi hwese. Nhasi uno wakundibloka for what exactly? Munondiudzeiko? I was quite enough is enough. Ndakayamwiswa blambi ndichinzi mari iri kuuya baby from our interview. Ende birthmark yake iri pajende. Wanga uchizviziva here Kiki? Ini ndakatanga kuziva kuyamwa mukosho naTyte. Ndanga ndisati ndambozviita ini. Akandiudza akati ndoda kukuita inonzi rimming. Ndikananzva mukosho wese uyu naTyte. Saka ndo evidence yauyiswa natsanokadzi vachiti ivo vakatombomhanya naTyte ende vaimuitira zvese zvaanoda ende mukomana anoziva zvematactic akawanda wanda ehungochani. So tsanokadzi vakatointroducwa kune mamwe maposition nemarimmings ari kutaurwa aya naTyte. Veduweka vamwewo ndovati ii manetizens ari kuti haa hamusi mamunyanyira here mukomana, hausiriwo here waiposta kufashion police iwewe. Mbiri yakazopera, now you are trying to use Tyte to be relevant again. Ita mushe iwe jongwe remunhu. Okay, vamwewo vakati haiwe kwana iwe pamaita mese madhiri aya wakavhura wega. Nhasi wouya pano uchiti pwetere pwetere usatinyaudze. Pedzeranai ikoko kwamairarirana. Ei utsinye hwamuparira mukomana ndo hwaita kuti vanhu vachiuya nenyaya dzese idzidzi. Vamwe vakati haa kazeni ndiri kukuzivai nekuti crocodile style ndo yenyu munenge matoita zvese mari yotadza kubuda. Kwanzi imagine musana wakasara wachipisa uyu mai mwana kupisira mahara. Tyte ane zodzo ndeumwewo chero nhasi mukangodaro ari kungodya pana Kiki. Saka do leave your comments muchitiudza kuti munofunga kuti nyaya yatsanokadzi ishuwa here kana kuti kwakungotsvakawo relevance.